Chiko chakakonzeresa rufu rwaLeonard Dembo and chii chakazoita kuti Zakaria anzi madzibaba. And if it's your first time to be here, please do subscribe to our channel and ring the notification button. Kuitira patoposta next time, move at the first ones to see the video. So please do subscribe, and also kana mchinge manakidzwa this video, don't forget to comment and leave a like. Ese tingada kunge tichiziva kuti mukoma Leonard Dembo vakaurayiwa nei, but rega tichange tataura nezvemararamiro aita mukoma Leonard Dembo. Vakawanda venyu varoda kuziva kuti chii chakakonzeresa rufu rwamukoma Leonard Dembo, and right about now we are about to talk about how he lived his life. Akanga achirarama sei Leonard Dembo. So Leonard Dembo lived life here is very secretive, and to the extent yekuti anga asingadi kushutwa music videos, and the only two music videos that we know aivi mavideos akashutwa mukujutwa vachipractiza, and the other one yakashutwa vari pastage achiimba zvake. But Leonard Dembo aiti akaziva kuti uri kushuta video achiperforma, show iyo yaitokatiwa zvotonzi aiwa hatichadi kuenderera mberi tichiridza, because vanhu vari kutitora mavideo ava ndikabuda paTV handizozivi zvandinokwanisa kuitwa ndichirarama nevanhu vanenge vachindiona. I believe kuti munhu kana achinge achikuona anokwanisa kukubaya kana kukuuraya. Even though I be very famous, Leonard Dembo anga asingadi upenyu hwechicelebrity zvaakuitwa nevanhu vemazuva ano zvekuti anotofana kubatikira achitorwa mafoto nevanhu achiita sei. Leonard Dembo aitoti ukangotanga kuita zvemafotos chete, nyange mava muchiwirirana sei, ushamwari hwenyu unobva hwatoperera ipapo. So Leonard Dembo again aive nemarules ake nemashandiro aiita nevanhu vaaishanda navo. For instance, aiti nyange achiridza pamabhawa kana kuti pamaconcert, akaziva kuti pamba akabhukwa the likes of ana System Tazvida, the likes of ana Simon Chimbetu, aiti handisi kukwanisa kuperforma pavenue iyoyo simply because he branded those artists zvigure, because vanhu vaibva kumapurazi. So he always believed kuti vanhu vaivavo vaikwanisa kumutorera mbiri yake kana vaikwanisa kuti vamubaye kana kuti kukonzeresa kuti iye asazokwanisa kurarama upenyu hwakanaka. So Leonard Dembo anga ane rules zvaive around him zvekuti nyange pane mari yakawanda sei, if you break those rules, Leonard Dembo was going to walk away. He was that kind of a person where I can just walk away and I need my life. Leonard Dembo was very strict. Very strict to the extent yekuti zvaanenge asingadi mukamumbandidzira kuzviita aitozorega kuzviitira the fact yekuti mamuzamisa kuti azviite iye asiri kuda. For instance, ndogona kupai muenzaniso wenziyo inonzi Chitekete. Chitekete was one of these songs dzanga akavenga because akambandidzirwa kuti iedwe paalbum, despite the fact yekuti song iyoyo is one of the hit songs and the songs iri kuremembwa nevazhinji pamusoro paLeonard Dembo, but iye anga akaivenga to the extent yekuti paakamboenda kuine imwe show kuinyanga vakamumanikidza kuridza Chitekete, akazoenda akanorekodha song inonzi unoda ndiite zvaunoda iwe handingazvigoni zvaunoda iweka. Zvavaingogara vachibhilivha mukoma Leonard Dembo ndizvo zvakazokonzeresa rufu rwavo. Mukoma Leonard Dembo vaingobhilivha kuti pane vanhu vari kundiroya, pane vanhu vari kunditsoma, pane zvinhu zviri kundinetsa muupenyu hwangu, of which kuti tisingazivi zvinogona kunge zvava zviri zvechokwadi, because munhu haukwanisi kubhilivha chinhu chisingararamiki kana chausingararami. At the end of the day, mukoma Leonard Dembo vakati vachiperforma pastage vakatanga kurwara kwavakatanga kuita kutanga kubuda mututu, vakatanga kuramba vachingobuda mututu zviri excessive up until the show was cancelled. Then mukoma Leonard Dembo vakabva vadzokera kuHarare kwavaigara, zvinoita kuti mukoma Nicholas Zakaria vaive vachibatsira maartist panguva iyoyo, zvinoita futi kuti vange varivo vakazopiwa zita rekuti senior lecturer, vaikwanisa kuassociate nemaartist ese mukoma Nicholas Zakaria, zvakaita kuti vange vachishuvira kuti rega ndinoona Leonard Dembo. But panguva iyoyo mukoma Nicholas Zakaria vainamata kumasou amadzibaba nzira. Masou amadzibaba nzira aizivikanwa panguva iyoyo kuti aibatsira vanhu zvisingaiti. Ndopavakaenda vakanotora mukoma Leonard Dembo vakati aiwa handei kwandinonamatira timbonoona kuti hamungakwanisi here kuti muwane rubatsiro. Kana nguva yakwana sometimes hapana zvatinokwanisa kuita kuti tiite kuti munhu ararame. So Leonard Dembo yakazosvikawo nguva yekuti zvanga zvakurira, kubuda mututu kuye kwaramba kuchiita, kurwara kuye kwaramba kuchiita, achizama nepese paanogona napo kuti ange achibatsirika. Ivo madzibaba Nicholas Zakaria vachizamawo kuenda navo kwamadzibaba nzira kuti vange vachikwanisa kuwana rubatsiro, asi dzimwe dzenguva zvanga zvoramba, upenyu huchikurira, utano huchiramba, upenyu huchiramba.
zvese zvichiramba muviri uchirema vachizama kuti vabatsirike. So chakazosvika pakuti madzibaba Nzira vataiwa kunoku tiri kuzama nepatinogona napo kuti zvinge zvichiita, asi dzimwe dzenguva rega timbozama kudzokera kuchipatara kuti tione kuti chii chiri kuitika pana mukomana Dembo. So vakazoimboendeswa kuParenyatwa vakanogara ukoko futi kwemavhiki akati kuti zvinova zvinoita kuti vange vachizosvika musi wavakanzi aiwa naMwari zvakwana, hazvichaiti kuti muenderere mberi muchirarama. So mukomana Dembo vakazotisiya, but mukomana Dembo vatisiya kudaro, pane vakazozvarwa makore anotevera vakazokwanisa kuwana mukana wekuteerera nziyo dzaLeonard Dembo, sekuti muimbi aiimba nziyo dzinonakidza. Tine nziyo dzakawanda dzakazomboplewa even kuMiss World zvakaita sezinziyo yacho yainzi Chitekete. Chitekete it's very funny because Mr. Leonard Dembo vaive vakatoivenga nziyoyo, and is one of the songs dzavaiti vakanzi vaperforme pastage vaitotsika tsika kanotobva pastage vasina kuiplaya. Ndambotaura kuti pane pavaimboridza mukomana Leonard Dembo vakamanikidzwa kuridza Chitekete, vakabva vatobva pastage vakaenda. Pavakazoikwanisa kuwana mukana wekudzokera mustudio, vakabva vapinda mustudio vakaridza song yekuti unoda kuti ndiite zvaunoda here, usanimanikidze kuita zvandisingadi. So upenyu hwaLeonard Dembo hwanga wakaunganidzwa nemaconspiracy aifungidzira kuti ndiwo achakonzeresa kufa kwake, zvinova zvinozoita kuti izvo zvakakonzeresa kuti iye azosvika mukushayika. So if you did like this video, please do subscribe to our channel and leave the like and the comment in the comment section, please.